waunakiwe ndo waliti life ilevele mavejerai utiwewo nditambira padhuku. Guys, I can imagine tarikamusha kangu tichita garden yangu takuti no garden takutoti naiwe precious naiwe taps naiwe tindo apa kadumbu kanenge kale chiti tindo ndakutema kwete tichita mavheji reko ina handidi vanhu vane nhafu ini ndini ndarikamusha kangu kari pagarden chakaoma. So guys, I can imagination yangu yakaoma. Imagination. Imagine ije Jesu vakarara machinjiko amene unozonzi kudi. Right, I think takapedza kwana mai Ruva apa ndasiya zvinhu zvangu zviri pastendi pazvokohwa saka ndida kuti ndikataura ndikamanya aka kanotaudo fortuna iri pasaidi fortuna muna fortuna ugatine sei ndishamba amanya kugadheni kunotora ikea kotora mavheji nasi tiri kugadheni kwatikamboya naanyika uzobvisi ese bozi ukabvisa ese anozobva pakuizvozvo pakuzvivharira side by side nemwana pakona kupanapa izviri ichi chachakaita sei ichi wachiita sei kupepeyo ngachibvisa bvisire kana pachipindika chiripo pindai ita zvekutonaa ndotondikonfyuza taiti rure taitamba kumagadheni akutamburiwo kuno ndotsime iyi zvaone unonzi else tsime for the people ndo anonzi matsime kune asingazive rinonzi tsime ndotsime iyi tasaka panake tamepu rotangira uko kuna elder rodai roya nekunoku but vanhu vanochera mvura vachibva nekunoku kana ndavasoro vematanda apapo ndozvavanoita ndotsime chena mavheji toda kuisa chii ita mashallots amoti anoda mashallots iringe switch cabbage kwaziteme yacho zivi ndambowa zvinhu saka aparepi songaitofunga ndo yakutokuva singanonaka sakaita kuindira ona apa ndanoratidza pashizha racho roripiwa sei shizha laudi eipi okoma kutosundira munda usikusundira munda iri mana mama vadi itofuna kuti akukofu apa nditoza indikate mhamuriwo problem yangu ndinokuvisa ndina kusaidi
mashaloti asi makingonyezi kana wakaita haungamboiti mibhedha yakawanda kudai kurava tinogona kuva ari makingi kuda makingi okuti haungati mashalotsuko shalotsumwe agona kunge ari makingi onyezi. Dambudziko rangu randinoita rakambozonetsa gore rapera raiva dambudziko rekuti murivo ndinotemha kusvika pamwoyo, saka vanhu vava vachikomplaina gore rapera unzi aiwa haungakuvisi murivo. Saka apa ini ndakangamwa kuti ndadziteme kovhu here kana nditeme chii, anoona nditeme 100 ndakazotukwa gore rapera nenyaya yekukuva ndaisiya mushongoti. Ona shamwari ndo mufudzi uyu kuno kwavaisi fertilizer vaisa mufudzi zvodai mamuri pedo chokutengeserai mavheji acho chokutengeserai mavheji kana changa tipakombeticheri zvokwanira kwachangamiri pakurima apa pakurima zvokwada apa isi kuvigira munhu ari kushopu mukudzei ari kushopu saka vanhu ngavigirwe mavheji. Aiwa shizha ririmo shamwari shizha guys I can imagine tari kamusha kangu tichita gardening yangu takuti ndomugardening takutoti naiwe precious naiwe taps naiwe tindo apa kadumbu kanenge kareusi chiti tindo ndokutema kwete tichita mavheji reko ina handidi vanhu vane nhafu ini ndini ndane kamusha kangu kari pagadheni chakaoma. So guys I can imagination yangu yakaoma. Imagination Jesu vakarara machinjiko amene unozonzi kudii right. I think hana kuita here right for munhu one ko ndandiwedzere mashizha maviri apa kana problem handizivi nemushonga ndosiya mushonga saka ndikowedzera maviri pakovha apa mashizha acho azondigwadza kana kutemha guys like appetizing mashizha haunzwi mwoyo wako kufara uchibvisa shizha mukati unogwadziwa. And for one person I think aita munhu one handizotambita madhezi mangana. What's good kumusha kunombosipaka guys saka izvizvi ndotemha muriva laudzo ndohwakufara kudai asi vanhu vaiyekera vaita namuriwo hozuro kwaita mwamuriwo wokufusha saka mukudzei wati unoda muriwo wekera uyu katikautita vhidhiyo ichizvitaurira wega wadai unotonge kabenzi mbichani saka ndo muriwo wandoda kutanha uyu apa shizha guy shizha mekuredze shizha for the people shizha laudzo nemalash lulu lashes garden. Mukudzei wati unoda not spinach ndakujera kuti spinach iyo iyi sweet wati but vamwe vanotanzi type yekovhu handisi kuti type yekovhu ipi pa1 dzinde maimwana unowana mazijizha chaivo hanzi wamakanipa zuro wanga wari mushoma. Iwona iri shamwari wona ri wani dzinde uyaho wani dzinde iri guys lukuwo mwadai ndikaona munda munyika yeZimbabwe honeiwo nyangwe nemiwo ishizhe ndikaona munda munyika yeZimbabwe ira prazi ndinoita ndofunga ndopira shavi madira ndoita zvokugara kumusha izvi ndototama marare ndakutogara kumusha chaiko zvekumusha ndinge ndozvida ndozvida chaizvo
ndokuvisa ndokuti umwe ubude manje handiti uya udi kunyanya kuzoti vhavhavha ukasara ukadai mudenga unokura zvakanaka nange nepanekera pacho paya panoita mazikebhera mumbozvidaripi zvakatodonha ungatanza muda nerepi repi yacho ndo iri kuvushiwa zvoti kuti hauna kukwanira uzigera uwanza zvekuti utoita papa mumotoika ona shizha zvana shizha remuyuta waunakiwe ndo haliti life ilevere mavejerai maveji ngola chete oh, the power of farming. Hautendi kana kudii. Ini ndikangonzi ndaita plus on ndokuudzaira mwari kudai. I'm telling you. I am telling you. And then there is a vlogging every day of my life ndiri pafarm. Nekere. Yeah, so takohwa. Takwenda kumba manje. Isinge kuti isenge buckets. Nando chacho rigona kusinga ndokaizi. Ida kusengedzewa. Ida kusengedzewa. Mwe garden nyombosiitwa nguwa ini. Ipo zvasuko. But ikoko problem yako hakuna tsimi. Kuzviona manje. Kusina tsimi. Akaita zube kwachakaita hata. Makaita hata. Gadzire hata manje. Ndauda usunga. Sunga kunoita futa hata I think is the best. Right. Hata. Amene makazoti hata inonzi chini chirungu. Inonzi hati. Is hati. Inonzi hati. Uyo nesengedza ndiye ari papa. Ikasadona. What do I want to come up and do? Oh, takuvigirai mabagwe arimo nembamba ire. All right. Wait, guys, ndiri kuno kuvatete vangu ndadarika nekuvatete Makanditosha. So guys, ndadarika nekuvatete vangu vatete makavaona padhuze navo uratidze makavaona last time patikauya tinana baba skapa ndabva kwachivi ndavafonera maskati ndikati ndigadzirirewo pwa idzi unoona ndakandoda pwa nemabagwe manyoro because kunoko vachine mabagwe manyoro ndosagairira munoona rakazara pasi iri nemabura mese mabura akatokora nemabura ngati mabura echirega kuwanza vatete ndoranyanya kumabago uku kubhiwe zvezvadansaurira nepwa that's my favorite
ndafara zvisingamboiti. Kwatete Ndaona mauri mwana wazvanzi anga achiuya kuno kuShema. Ndafara zvisingamboiti. Ndasana ndagadzirira chibage, mbambaira, ipwa dzataurwa masikati chaiwo kuti ndiri kuda ipwa. Ndakazvakuvanganako. Amanera anokwaenda akuenda. Argai ndinde vatete vada kundinyengera kuti ndivate kuda ndivati. Ona shamwari kuno kumasvingo unozvibona pabhikita minerals apa. Pabhikita what